Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma makadi zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndakasanganawo nemurume wangu wandichati Tendai. Takasangana muHarare. Iye ainge agara zvake achishanda satruck driver. Ndikangoti family yavo, it is a family of truck drivers. Inini ndainge ndichishanda as a receptionist at a small law firm fresh out of university. We got married really young, 7 years ndokubva tachizoita mwana wedu wenumber 2 mukoma. Zvinhu izvi ndopa zvakazoitika. Saka murume wangu iye he used to travel between Zim and Johannesburg. Musi wacho iwoyo I still remember kuti akatondifonera, mainge muri muna 2012 mwedzi waNovember paakandifonera achindiudza kuti ainge achinzwa hope zvisingaiti. Ndikamuti dai wamborara. Saka iye ainge achiti kana kuri kunzi ndikangodarika paFeatherstone apo ndichatsvaka hangu pekuti ndinge ndichimborara. Ndikati it is okay, but musanyanya kufarira kufamba muchinzwa hope, because iye zvaaiwanzokuita ndezvekuti kana ava kunzwa hope aifamba akangobata steering wheel yake in a certain way yekuti aisazobuda muroad, but akatorara zvekuti aikwanisa kutofamba about 10 minutes akarara, obva amuka ombodriver orara zvekare for about 10 minutes aisambobuda murori. He used to hold the steering wheel in a certain kind of a way zvekuti kana road akaona kuti inenge iri straight, iye akangoramba akangobata steering wheel zvechokwadi aisambobuda muroad apa anenge asingamhanyi zvake. Ndikati dai marekedza kuita izvozvo, it's like I was feeling kuti something bad was going to happen. Mukomanashe hana yangu yakarova paakandifonera, because aisawanzokundifonera kakawanda. Saka hana yangu yakatorova, ndikatoziva kuti kwainge kuine chainge chaitika, zvimwe kuda kana tai rainge raputika, because ndopaiwanzokundifonera achiti kunoku zvatodhakwa. Saka ndakaanza call, ndopaakabva achizondiudza kuti ainge atsika kamwe kamukomana. Mukomana. Ndikati kamukomana muri kuzama kuti kudii? Iye akati ndatsika umwe mwana, I think mwana uyu anenge ane 12 kana kuti 13 years. Mushure mekunge ndamubvunza kuti mwana wacho ainge akakura sei, akandiudza kuti mwana uyu ainge akatostaka pane rimwe vhiri rekutrailer rekumashure. Mukoma, hana yangu yakarova. Ndikati saka ndoita sei? Akanditi handichatoziviwo kuti ndoita sei. Ndikati it is fine. Ndava kutopinda mumotikari. Ndakapinda mumotikari and then I drove. Naiyewo akazongoita run over mwana wacho iyeye, ndokubva achizongomubvisa kwava kuchimutora akabva achizomuisa pamusoro petrailer. Ndozvaakaita mukoma. Ndokubva tachizosangana. Patakasangana ndokubva ndamuudza kuti ange achipaka. Ine hangu ndagara ndiri munhu ane zvivindi, kana kutya handitombotyi zvachose. Ndakaenda ndikabva ndanotarisa, ndikaona chitunha chake mwana uya situation yacho yainge isitomborina kana kumbomira zvakanaka. Saka iye ainge achida kuti tinge tichifonera mapurisa. Ndikati kwete, zvekufonera mapurisa hazvitoite, nekuti kana tikangogara tafonera mapurisa zivai kuti muri kusungwa, muri kuenda kujeri. Zvino kana maenda kujeri, chii chichazoitika pavana ava? Munoti vana ava vachaita sei? Ko inini wacho ndichazoita sei? Ndo zvakazotomudzikamisa izvozvo. Akati it is fine, handichafoneri mapurisa acho, but ainge achingovhunda zvake murume wangu. Iye agara zvake munhu wekuti haana zvivindi sezvivindi zvandiinazvo inini. Ndakabva ndachizomuudza kuti ndainge ndiine mamwe mazisaga. Kune masaga mamwe awo aaimbopota achiuya nawo, because vaipota vachimbotakura sulfur vachienda nayo kuDRC. Saka inenge ichiswa mune mamwe mazibhero. Saka ndo andainge ndakaenda nawo apo pandakanosangana nemurume wangu. Ndaiva nawo I think aitosvika kuma 13 or 14 mazisaga andakangotora, mamwe ataizopota hedu tichitengesa
haaiba kubasa kwake. So mukomana Shi ndakamatora mazibhero aya ndikaenda nawo. Akanditi ndainge ndichida kuita sei nawo, ndikati pano tava kutoita zvinoita kuti tinge tichikwanisa kumurasa mwana uyu munzvimbo dzakasiyana siyana ende tinge tichiita zvinoita kuti musazosungwa. Mukomana Shi akamboramba, but ndikati inini ndava kutoita zvandinokwanisa ndiri ndega. So ndipo apo pandakabva ndachizotora chidemo icho chandainge ndiinacho uye zvekare nebanga randainge ndiinaro nehakso, ndikatanga kukachakacha mwana uya. Iye akagara pasi achishamisika nezvose izvo zvandainge ndichiita. Akazogumisidzirawo azongohanawo simba ndokubva achizouya akatanga kutema. Mwana uyu tainge takamuisa pamusoro petrailer apa ainge asina kana chaainge akatakura because lodi yake akabva nayo kuSouth Africa ainge akaiburutsira mumasvingo. Takamutema mwana uyu pamusoro petrailer. Taiti kana tikaona motikari dzichidarika tohwanda, ndokubva tachizotanga kuisa mapisi mumasaga aya awo andainge ndakaenda nawo, ndokubva tachizoisa mupickup yandainge ndiinayo tikatanga kudhiraivha. Ndainge ndiri kumberi, iye ainge ari kumashure. Kana kamudhiraivhero kacho kaainge achiita wainyatsokuona kuti munhu uyu ainge aine stress. Makore iwawo zvose izvi zvemaroadblock everywhere kwainge kusitomborina, waifamba kani in peace. Takazonokanda mapisi emwana iyeye muna mukuvise. Taingotora mazitombo toisa mumazisaga aya tobva tangokanda mumvura robva ranyura zisaga. Ndo zvatakaita izvi mukomana Shi. Fast forward nemurume wangu takazouya kunoku kumhiri kwemakungwa uko kwaachiri kushanda satruck driver. Saka iye anoti akamuona zuva rekutanga, akangomuka akabva aona kuti mwana uyo waakatsika ainge akatogara pasteering wheel uye zvekare ainge akazara ropa muviri wake wose. Ndikataura naamai vangu, mama ndo vainge vachiziva secret iyi ende vakabva vachizotoenda kun'anga. Vakaenda kun'anga mukoma, vakabva vachizopiwa reza idzo dzatakanzi taifanira kuti tinge tichizodzishandisa reza idzodzo kupota tichiti paya patinenge tichizvigera bvudzi rekunzvimbo kwakavanzika tinge tichishandisa reza idzodzo. Taiti kana tadzishandisa reza idzi mukoma taibva tachizonyodzirasa musango. Takatobva kuno kwatiri kumhiri kwemakungwa tikadzokerako kuZimbabwe kuti tinge tichikwanisa kuzadzikisa mhiko dzacho idzodzo. Takamirira kusvika bvudzi rekunzvimbo kwakavanzika rakura ndokubva tadzokera kumusha. Vakaenda nesu kune n'anga yacho iyoyo ndokubva tabetserwa zvekare nekusimbiswa hana dzedu kuitira kuti tisazongova vanhu vanogara vachivhunduka. Kunyange zvikanzi tinenge taona chipoko chake takanzi hatitofanire kuti tinge tichiratidza kutya, nekuti kana tikarakidza kuti tinenge tichitya kana icho chipoko chacho chinozotanga kutijairira. Saka mukoma mushure mekunge tabetserwa tikapiwa reza dziya tikazozvigera bvudzi rekunzvimbo kwakavanzika nemurume wangu tikaenda musango tikanosiya reza idzodzo. Amai vangu ndo vaimiramira, vaiti kana tikavaudza kuti tava kutanga kumuona zvekare mwana uyo akatsikwa nemurume wangu, vaifamba mukoma, vainge vasingazorori vachiedza kuti tinge tichibatsirwa nen'anga dzakasiyana siyana. Asi kufa kwakazoita amai vangu ndikangoti mweya wake mwana uyu ndopa wakazotanga kuwana simba, because ndichitaura nemi kudai so tinotoona chipoko chake. Dzimwe nguva unongokaruka watongoona chipoko chake kana uchibika uchigeza, but nekuda kwekuti hana dzedu dzakasimbisiwa nen'anga dzose idzo dzaitsvakwa naamai, asi kuzofa kwakaita amai mukomana Shi, mwana uyu ari kunetsa. Ndichitaura nemi kudai so pane vanhu vandichangoti hangu 6 kuitira kuti vanhu vasazobatanidza nyaya, but kune vanhu vari kutopenga, hama dziri kupenga from my family uye zvekare nekudzinzawo rakaberekerwa murume wangu. Kune vanhu vakawanda vari kupenga all at the same time. Saka vari kupengeswa nemweya wengozi. Mwana uyu ari kumuka iye kuti ange achiuya kwatiri kuti ange achizorwidzana nesu, sezvo tirisu isu takamuuraya
tikamucheka-cheka mapatsi ake haakwanise, nekuti tine kamushonga katakapiwa ako kanochengetedza vana vedu, haatokwanise kutoti ange achitobata vana vedu. Saka ari kuenda achinopengesa hama dzangu, achinopengesa zvekare hama dzemurume wangu. I feel guilt mukomanashi nekuda kwezvose izvo zvandakaita, asi dzimwe nguva ndinoti kana ndikagara pasi ndikatanga kuzvibvunza mibvunzo yakasiyana-siyana, ndipo apo pandinobva ndangozvisimbisa, ndobva ndangoti asi Mwari, ko ipo paya maida kuti ndige ndichiita sei, nekuti murume wangu angadai akatosungwa, and it was a critical time patainge tichiunganidza mari yekuti tinge tichizouya kunoko kwatiri kumheri kwemakongwa. Saka painge paine mari dzakawanda dzainge dzichidiwa, ndokusaka kana murume wangu paainge achifamba ainge asingakwanise kana kuzorora, because tainge tichishanda tiine target. Kana mukaposta nyaya yanguwo ndizivise ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi dzimwe nguva ndinofila guilty, dzimwe nguva I don't feel guilty at all. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section. Asi makakanganisa, on top of that, mushure mekunge makanganisa mauraya mwana wevanhu, muchade futi kuti zvinge zvichizivikanwa. Apa mava kurwadzisa futi hama dzenyu. Zvakangofanana nekuti vose avo vamuri kupengesa vacho vari kuenda vachinonetswa nechipoko chake mwana uyo wamakauraya. Zvakangofanana nekuti muri kutongovauraya vanhu ivavo, makatovauraya nechekare. Kupengesa munhu is like unenge watongomuuraya. Let us try to speak with her in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma makadi zvenyu. Ndakati ndaba muHarare ndikauya ndikatanga kugara maMutare with a new identity. Ndinotya hangu kukuudzai zvakawanda pamusoro payo nyaya yacho, because ndinotya kuzosungwa, but maparticulars ose awo andinoshandisa mukomanashi, ndinoshandisa mamwe maparticulars ekutoti kana vabereki vangu havatozvizivi kuti ndo maparticulars awo andinoshandisa. Kana mukapostawo nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Ndinogara ndichingoteerera masecrets enyu awo amunoposta nguva dzose. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndine mhosva idzo dzandakapara, ndava kushandisa maparticulars manyowani. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndauya pano ndichidawo advice kubva kwamuri, advice inobvawo kumhuri yeZimbabwe. Ndine umwe murume uyo akandipfimba. Murume uyo ane mari mukomanashi, but chakandinetsa ndechekuti paakati ainge achida kundipa mari tainge takagara mumotikari make. Saka akabva achizondiudza kuti kubackseat kwainge kuine 21,000 yainge iriko. Ndikatarisa ndikaona kuti zvechokwadi painge paine mari iyo yainge yakaiswapo pasiti rekubackseat, asi pandakati ndichida kunoitora ndakangoona sekunge yainge isiri mari, yainge iri nyoka. Ndakaitora mari iyoyo because ndainge ndichingonyara kuti ndingamunyadzisa, plus ndakangoti zvimwe kuda mazimhepo ekumhuriwo kwandakaberekerwa asingadi chakanaka. Mukomanashi ndipo apo pandakangotora mari iyaiya, but mari iyi ndakazoibirwa. Mukoma kungofamba kwandakaita
kubva apo patainge takapaka takagara motikari make, because akauya kulocation kwatinogara. Ndikangoti ndakangofamba kuda zveabout 7 to 8 meters kuti ndinge ndichisvika pamba pandinogara, because ndainge ndisingadi kuti tinge tichipaka pagate sezvo ndine umwe munhu wandiri kufambidzana naye. Saka hatisati tanyatsokurambana. Munozviziva kuti vanhu havarambani nezuva rimwe chete. Saka ndakangomuti let us park somewhere else. Akati it is okay my love. Saka ndichifamba mukomanashi ndakabirwa mari iyoyo. Ndakangosangana nevamwe vananyaupe vakati iwe tipe foni yako. Havana kuzonditorera foni, asi havana kunditorera foni mukomanashi, zvinova zviri zvinhu zvakatondishamisa because ndinoshandisa iPhone. Vakatoibata vakaitarisa vakandidzosera, uye zvekare vakatora kamwe kafoni kandainge ndiinako kamobicel vakandidzosera, ndokubva vangonanga muchibhegi chainge chiine mari. Havana kana kumbofura kana kuita sei, vakangotora zvavo mari. Ndo zvakaitika izvi mukomanashi. Saka ndikuda advice kubva kwamuri. Ndoita sei? Ndoramba ndichingofambidzana naye here murume uyu, kana kuti kwete ndingosiyana hangu naye? Iye haana kuda kundiudza kuti basa rake raanoita rimbori basa rei. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Vari kuda advice. Kutoona kwamakaita nyoka it is a sign. Hakuna zvinhu zvakadaro kuti munhu ungangoti wanzi tora mari iri kubackseat. Ko iye sei asina kuzvitorera mari yake? Sei akati kwamuri munge muchitora mari? Iye aifanira kunge akatora mari iyoyo obva achizokupai mari. Zvimwe kuda aitotya, pamwe ndo mhiko dzake anenge akanzi haatofanire kuti ange achibata mari iyo yaanenge achifanira kuti azopa magirlfriends ake. Munofungidzira kuti zviri normal here izvozvo zvakaitika, kuti muchingoburuka motikari yake matobatwana nanyaupi, wosiya iPhone nemobicel, then wobva vangotora chibhegi chaiva nemari? Pamwe havasi vananyaupi, pamwe zvitoriwo zvikwambo zvake. Ameno, ngati vabatsireiwo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Inzwaiwo nyaya iri pano. Hanzi mukoma muri sei zvenyu? Ininiwo ndiri kushandira imwe mbinga. Mbinga iyi mukoma ndikangoti muzukuru weumwe anoita zvematongerwo enyika. Handikwanisi hangu kukuudzai zita rake. Saka akandi approacha, akatoya pachipatara apo pandinoshanda. I work in a government hospital. Saka akatongoya ndokubva angosanganawo neni ndichitongozvifambirawo zvangu. Akati nesi, ndiri kukumbirawo kutaura nemi. Andikati muri sei nai vanzvadzi? Ndainge ndava kutonakirwawo naye ndichinyatsokuona kuti munhu uyu imbinga. Akati no, I just wanted to ask you something. Ndikati okay. Ndokubva achizondikumbira mafone numbers. Ndikati zvaita zvangu, zvaita. Ndokubva ndamupa mafone numbers. Later on akati I want to take you out for a dinner date. We dated mukomanashi, but haana kumbondiudza kuti anondida or anything. That was when paakazoti ainge achida kuti ndinge ndichimubatsira kuita something. Akazoenda neni kumakuva. Handizivi kuti why ndakabvuma kuita zvinhu zvakadaro. Akandiendesa kumakuva akanondiratidza guva rababa vake. Kwava kutondizivisa ipapo mukoma kuti iye akaromba. Just like that ndokutoziva kwandakaita kuti munhu uyu akaromba. Akati anoda kuti ndinge ndichimubatsira pamanesis ose awo ainge asangana nawo pachipatara ipapo pandinoshanda. Ainge asarudza inini kuti ndinge ndichizova girlfriend, not just girlfriend, ndinge ndichizova zvekare munhu anopota achimubatsira. So mukomanashi ndo zvatakazobvumirana kuti ndinopota ndichiba maparts evana avo vanofira pachipatara pandinoshanda. Nditori neumwe wandiri kupa mari izvezvi anoshandawo kumochwari, ndiye anondipa maparts. Hapambodiwi maparts mamwe ekuti akakura, rurimi, maziso, malips awa, kana kuti sikarudzi dzavo vana vacho ivavo, kana zvigunwe. Ndinokwanisa ngobuda nechigunwe 1 ndotonomupa, anondipa mari. Saka iye anoti nyoka yake ndo zvainenge ichida
kudya izvozvo maparts evana vaya vanongoti vachingobva mukuzvarwa vanobva vafa, kana kuti vamwe vakadzi vanouya voita mamiscarriages, zvimwe kuda kana nhumbu dzavo dzava kuma8 kana 8 months voita mastillborn babies. Saka ndo maparts iwavo anenge achidiwa, hakusi kunzi ndinobuda nawo maparts awa each and every day. Pazvinenge zvaitika zvinenge zvaitikawo. When you post my story, please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu hanzi ndiri nurse. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Hey, pakaipa. Let us try to speak with her. Kana mukazobatwa naimi nemunhu iyeye wacho wamuri kuti anoshanda kumumochwari, ijerika iroro, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.